Zita rangu ndinonzi Napiri, Mbuya Napiri, kana kuti TMP Magida. Inini ndinobata ndiri kuzinata, ndiri cheerleader wekuzinata, ndinobata futi ndiri TMPC ministry yedu health anditi. Ndiri mubandiko reurapi, mubazi reurapi uye kuchengetedza tsika namagariro edu. Vafi vanopatsanurwa sei nevapenyu, kuti kana mukadzi achinge afirwa nemurume wake vanopatsanurwa sei kuti mukadzi arege kuramba achiona murume wake pausiku avete, kana kuti arambe achisangana nematambudziko, uye murume zvinofambiswa sei. Mukadzi afirwa nemurume kana murume afirwa nemukadzi, mavambo anoitwa ndeyekuti mukadzi ndiye anotanga kuenda kuri kucherwa rinda remurume wake, kana kuti imba iri kunoradzikwa murume wake onoiratidzwa murume asati auya. Murume akuunzwa vanosangana, vanofamba vachinopesana, mutumbi uchiuya kana kuti yatinoti bhodhi ichiuya nevapenyu vakaibata, iye mudzimai nevekwake atinoti madzitete namadzimbuya vofamba vachipesana nemufi murume uya afa kana kuti mukadzi afa, vanofanira kupesana kuratidza kuti vanhu ava vapesana kudaro. Mudzimai haachaende anozomukira makuseni kurumutso kunomutsa nekunoratidzwa kuti apa ndo patakaradzika murume wake, achinomutsa murume wake. Ndotsika nemagariro ataita muchinyakare, uye atinokurudzirwa kuti arambe akaita, nokuti tiri kuona kuti zviri kuunza matambudziko kana kuti madzutswa ranhasi, kuti vanasikana kana vanakomana akuda anofirwa iko norufu rwukutora vadiki, vana vari vadiki, umwe achisara ari mudiki, anozodawo upenyu kuzororwa pakare. Chiri kuti anokonewa kutadza kuzororwa zvakare, asi asina kana jambwa, asina kana munyama, zvoita semunhu akaiswa jambwa kana kuti akashinirwa, napo hapana chakaitwa, havana kushinirwa, asi mhepo yemufi iri kuramba ichirondana neupenyu hwake, ndo iri kumukangaidza muupenyu hwake. Ndosochinzi akagarwa pauma nemurume wake, nokuti mazuva tinoona munhu anoti angari mudiwa wangu wandandichida chaizvo, handingarambidzwi, uye musamurambidze kuenda kunoviga munhu mumwe wake. Hatisi kuziva kuti tiri kuzvisorera chinozotipa matambudziko ramangwana. Unoona kuti anoendawo kunoisa ivhu, panoiswa ivhu anotoenda kunoona, anotoenda zvese izvi zviri kuitiwa, asi tisingazivi kuti ramangwana iro tichava nematambudziko. Mwana uyu achada kuroora kana kuti mwana uyu achada kuroorwa. Isu toti aiwa, ngatidzokerei patsika namagariro edu isu sevatema, nokuti tsika titori vanhu vacho, hatibudi mutsika dzedu, nokuti tinotori vebreki, tinotori vatema. Ndo donzvo redu, hausi uroi, hakusi kushina, haasi madhimoni, nekuti hakuna chinonzi nezita raJesu murume akakugara pauma ngaasuduruka, akasuduruka akabva, nokuti vaviri ava vanga vane bond, a strong connection, nokuti vaidanana, vaiwadzana, vairara vese, vaibikirana, vaidya pamwe chete, sometimes vachitopfekisimidzana nguo chaidzo. Tinozviona zvichiitika umu, kuti tisheti yakururwa nababa kana dhedhi, mukadzi unoitoromboisimirawo, ibhondi rakasimba rinenge richivakwa, hariputswe njye nekungonzi ngarichienda, hazvinzwaro. Saka makare vaidai, pane muti chekuti abva kumarinda uku aivevurwa kubva mumusoro, patinoti kushevwa, kugerwa vhudzi rake remumusoro. Ndosaka muchiona uchinzi munhu afirwa anogerwa vhudzi riya remumusoro, remuhapwa nerekusika rudzi, pose pane vhudzi panovevurwa, rotorwa vhudzi riya rosungirwa pachimucheka. Rasungirwa pachimucheka, anotarisirwa kunzi achipfeke kusika rudzi kwake, opfeka kusika rudzi kuya zvataurirwa kuti aiwa, iwewo ndiwo wanga uri muridzi wenhanga iyi. Kana ndichitaura kuti nhanga ndiri kurevera kusika rudzi, ndatinyatsopasanura naye kuti tigova neruzivo, tichiziva kuti zvinhu zvaiitirwei. Zvadaro anorara akachipfeka, ozoribvisa jira riya kudhara kwangu neanonzi mablair toilets.
kana kuti toilet emakomba ndo iye muridzi mainorikanda jira riya achitaura manzwi ekuti aiwa taparadzana tasiyaniswa nerufu, aiwa ini ndakurarama humwe upenyu wakuendawo kunyika dzimu, kureva kuti hapasisina ukama hwemurume nemukadzi pakati pangu ini newe. Ukama ndoda kuti mubate, ukama hwemurume nemukadzi pakati pangu inini newe, kwete kuti hapasisina ukama zvachose, asi hwekuti hwewanano hapasisina. Ndo painokanda pai mugomba muya, kana pasina gomba aienda kuchikwenzi chaienda kunochera gomba obva aviga chimuti chiya ari oga ndiye unoziva kuti achiisa pachikwenzi chakaita sei, kuitirawo vashini. Atinorarama munyika ine zvakawanda hubatwa neurombwa neushereketwa. Handiti zvapedzazvo vaizotora gwenzi remunhanzva. Munhanzva ndeuya wai unoita sezerere kunge sederere, ndo waizopiwa kuti achigeza nawo munhanzva uya augeza nawo azvichenura. Kana akupfeka kare vaipfeka inzi masori hembe tema, kana pasina masori aipfeka akashunika hembe kuti zvizikamwe kuti chi ndiye mushakabvu afirwa. Handiti pomirirwa nguva yainzi nguva yechenura yemagadziro ekudzosa mufi mumusha, kuzotaririra nekuva muchengeti, kuva ngirozi kuvana vake, nokurwira vana vake, nekutarisira vana vake. Ndo paizoiswa tsvimbo kunzi mudzimai acharike tsvimbo iyoyo. Asi ko zvinotonzwa kuti women abuse, munhu anenge akazvisungirira asingana achida kuonekwa. Isu kwedu tinoti makuna kuti mukadzi afirwa anotanga kunoonana nevamwe varume kana kusangana nevamwe varume pabonde, murume wake asina kuchenurwa kana mukadzi asina kuchenurwa. Isu kwedu manenji tomati makuna. Mukadzi kana murume haafaniri kuona mukadzi wake achivigwa. Sei ndadaro? Anokudzokera, anofungidzwa kuti chiri tese watoonekana naye, matoonana spiritually, anodzoka kugara pamhanza. Akugara pamhanza, iwe uchiri mudiki uchada kuroorwa, haucharoorwa, imba inonetsa kumira, uye unogara uchitomuona anodzoka kuzova newe, kuita newe bonde. Ndo danger pairi, nokuti connection inenge ichiripo, hamuna kupatsanurwa. Saka hamutendedzwi kuona murume wako achivigwa mubwiro, unozonomuona mangwanani. Saka ipapo zvinenge chikonzero ndicho chichandiri kutaura kuti anokudzokera achikushandisa, wakuita unge une spiritual husband, wakuita unge une rima, une rushambwa, une minyama, une rushawashawa, asi ari murume wako ari kukuremera. Wakuzotanga futi kunongedza hama uchiti dziri kunditumira maspiritual husband, izvo kwete, murume wako kana mukadzi wako ari kukudzokera because hamuna kupatsanurwa.